vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Pandakauya kunoku ndainge ndiine 25 ndokubva ndachizotanga kudanana neuyo akatomboita murume wangu ndikazomuramba mushure mekunge anditsvakira basa. Zvakaitika mukoma, iye ainge achishandira umwe muzulu achishanda general manager. The man was into logistics who later became my husband. Zvinhu zvacho zvakangooma hazvo mukoma. Ipapo ameno kuti ndainge ndapindwa nemweya wakaita sei. Like me and this guy, we dated and tainge tichitodanana like he was my world. But pandakazotanga kushandira bosi vake ndipo pandainge ndava kusatombomuona sekunge ainge amborikana chinhu kwandiri. Ende ipapo paakati kubasa kwavo kwainge kuchitsvakwa receptionist, akabva ati even though you are highly qualified zvekuti kana ndikangoenda neCV rako unokwanisa kutongonzi unge uchitongoya kubasa any day any time. But zvinoti netsei achiti he had witnessed other couples when they start to work together zvinhu zvichizotanga kudhakwa kuzosvika vachizorambana. Akabva ati iye even though he trusted me but ainge asingadi kuti tinge tichizonetsana nekuda kwekuti we will be sharing the same offices and a lot of things can happen. So mukoma ndakazotanga kumunyengerera. This was after ndataura namama ndikavaudza kuti kwainge kuine mukana but murume ainge achitya kuti kana tikatanga kushanda, especially nini ndikatanga kushanda apo tainge tisati tava nemwana tose zvaikwanisa kuzoti netsei. My mom then said, you have to convince your husband, try to convince him as much as possible so that basa iroro ringe richizova rako. Kunoku ndine maprojects andikuda kuti ndige ndichizoita. You cannot trust a man that much zvekuti unongonzi uya unge uchigara kungogara kujoni vamwe vabi yako izvezvi vanogara vachingotumidzira mari kuiwewe une zuva rawakambonditumidzirawo mari here. Ipapo zvinhu zvainge zvichiri zvakati omei, not kuti tainge tisina mari but we were still a new couple. Tainge tichizamawo kuti tinge tichitenga 1 or 2 and we were saving up for a car as well because motikari ainge achishandisa tainge tichida kuitengesa because yainge ine problems. So when I told my mom vakabva vanditi iwewe uri kuda kushanda here mwanangu? Ndikabva ndati hongu amai, handiti ndichiuya kunoku kuSouth Africa shungu dzainge dziri dzekuti ndige ndichikwanisa kuzoshanda here. Zvino munhu wacho ane shanje uyu haadi kuti ndige ndichishanda, anoti kana ndikashanda zvimwe kuda ndinokwanisa kuzotanga kuita zvevanhurume. Amai vakabva vati vainge vachazozvigadzirisa, vakanditi ndige ndichimuudza kuti ange achifunga nezvazvo or at least kuudza murungu wake vachiti as long as murungu wake kana akasazotsvaka umwe munhu webasa then ivo vachazoita zvinoita kuti ndinge ndichizokwanisa kutendedzwa kuenda kubasa. Saka later on when my husband returned back from work ndakabva ndamupa pressure ndikabva ndati iwewe kunyange usingadi kushanda but ndine friend yangu iri kuZim, you know her, and anokwanisa kuuya kunoko akashanda and ane mwana. She's a single mother, she has never worked since she left varsity, she's looking for a job. I was doing this mukoma not kuti ndainge ndichida kuti friend yangu ange achiuya kuno kuSouth Africa but ndainge ndichingoda kuti iye angoudza bosi vake kuti vasatsvaka umwe receptionist so that mama ndinge ndichizovamirira because vakati zvainge zvichazovatorera about a week because vaifanira kuti vange vachizoenda kumusha kwavo kwavakaberekerwa. Then kana vaenda kumusha vakati kwainge kuine umwe muprofita but wekuZCC but ainge achiita zvehun'anga in secret zvisingatozivikanwe nevanhu vekuchechi. Vakati anobatsira, vakabva vatondiudza nyaya yekuti apo pavainge vaine pamuviri pangu hanzi varoi vemuvillage vainge vachida kutoti nhumbu iyoyo inge ichibva, ndopavakazotanga kuwirirana naye murume iyeye then ndokubva achizovabatsira but akavabatsira not nenzira dzekuchechi but nenzira dzechivanhu. So vakati zvichazovatorera mazuva
pavachazoenda kumusha then vobva vachizoenda kwaanogara murume iyeye. So she needed time. So ndakataura nemurume wangu ndikabva ndamupa pressure yekutoti chitonyorera murungu wako message utomudza kutoti kuno umwe munhu ari kuZimbabwe, she is qualified uye zvekare haambodi mari yakawanda, she is someone that is very desperate. So akabva anyorera boss vake message. Mushure mekunge anyorera boss vake message, I then told my mom, vakabva vati it is fine, you have done well my daughter. Ndichamukira mangwana makuseni ndobva ndazoenda. Ndakavabvunza makuseni ndikati mama maita sei, vakabva vati vainge vatori pambare vakamirira kuti vange vachizobata mabhazi anoenda kumusha. Ndaingocommunicata navo chete kuzosvika vasvika ikoko ndikabva ndatotaura navo sekuru vaya vakatonditi muzukuru, pari zvino amai vako vari kuti havana mari, but ziva kuti kana ndazokubatsira kana zvaita unofanira kuti ungozondirangarira. Ndivo vakatondiudza kutoti ndainge ndichazotoita mapapers emuno muSouth Africa. Vakabva vanditi ndaona iwewe wazotochata ikoko watoita mapepa emuSouth Africa, saka ipapo handina kukwanisa kuzvinzwisisa kuti ndainge ndichazotogumisidzira ndava kutofambidzana nabosi vemurume wangu ndikazotochata navo ndikatoitawo mapapers emuno muSouth Africa, because ndakanguti mapapers emuno azvimwe kuda tichaitawo mawork permit kana kuti zvemawork permit zvichazovhurirwa semaZimbabwean tikazowanawo mukana. Handina kana kumbogara ndakatarisira kuti ndingazoita mapepa emuno muSouth Africa, because kunyange murume wangu yake permit yainge yakaso expire. So takabva tachizonzi nasekuru vaya taifanira kuti inini namama tinge tichizoita mazuva anokwana iwo kuita 5 each and every day na12 tobva tamuka. Yainge isiri nyore because kusaidi kwangu ndaitoita minamato yacho ndichita zvekuzevezera, because ndaitomuka ndobva ndagara iye akarara. Ndakagara kudaro, kuruoko rwekurudyi ndakabata banga ravainge vanditi ndinge ndichitenga, uye zvekare kuruoko rwekuleft ndakabata bute. Ndobva ndatanga kunamata ndichinamatira kuti murume wangu iye ange achizova munhu anoita zvose zvandinenge ndichinzwa kuda. Vachinditi munamato iwoyo wainge uri wekuti sematyiro aunoita munhu kana akangokaruka akujuma obva akuburitsira banga, hana yako inorova, wobva wachizoita zvaunenge wanzi unge uchizoita nekukasika. Saka vakati kuti murume wangu ange achizobvuma kuti ndige ndichienda kubasa aitofanira kutoita zvekutojumwa, ndoita sekunge ndamuburitsira banga, but izvi zvichiitika mumweya, obva abvuma achityira upenyu hwake. Saka ndaiti uku ndakabata banga riya ndakaita rekupeta aya maokapi ndora ndaishandisa uku bute. Ndaizoti kana ndapedza kuita munamato, amaiwo kana vapedza kuita munamato wavo ivo vaizofuridzira zvavo bute mumhepo, because semunhu ainge aine mukana uye zvekare nefreedom yekuti vange vachizoita munamato wacho vachidanidzira, ivo vaizviitira vari panze. Ndozvandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoita, but ndakaona kuti hazviite because ndaitya kuti murume wangu anokwanisa kuzomuka obva achizondibatikidza ndiri panze. Saka ndaingoitawo ndingoriwo mumachira ndakagara ndichizevezera ndichiti iwe unofanira kuti unge uchizonditya, iwe unofanira kuti unge uchiita zvese zvandoda kuti ndige ndichiita. Ndikuda kuenda kubasa, wazvinzwa here? Ndoda kuti ndiende kubasa, hausi kumbondipa mari yekuti ndige ndichichengeta amai vangu. Dai waindipa mari yekuti ndikwanise kuchengeta amai vangu handaimbozoda kuenda kubasa, but haudi nemari yako, unenge uchingorongera mari yako uri wega. Saka uda kuti amai vangu vange vachizoita sei? Iniwo ndine vabereki vandofanira kuti ndige ndichichengeta. Vako vabereki 1 vanochengetewa nehanzvadzi dzako, ko ininiwo ndini ndakaita sei? Bvuma kuti ndige ndichienda kubasa mangwana chaiwo uri kubasa, uchatotaura nemurungu wako kuti uri kuda kuti mukadzi wako ange achizoshandira murungu wako. Wazvinzwa here? Ndiri kutaura nemweya wako izvezvizvi. Ndichitaura kudaro mukoma ndaitaura ndakamutarisa, ndaiti kana ndapedza kuita saizvozvo ndaibva ndazofuridza banga riya ndobva ndazoriisa pazasi pepilo, ndairara ndakaritsamira banga riya. Ndaiti kana ndapedza kuita saizvozvo, kuruoko rwangu rwekuleft kuya kunenge kuine bute ndaibva ndachizofuridzira bute riya
kuya kuface kwake. Then amai vangu ivowo vari panze vaitaurawo vachipopota vachiti, naiwe ugere nemwana wangu kuSouth Africa, ugere nemwana wangu, hausati wamubvisira mari, hausati wamuroora, ende haudi kuti mwana wangu ange achienda kubasa. Saka ini ndinofungidzira kuti ndakangokuzvarira mukadzi wekuti unenge uchingorara uchingoshandura, eheka uchingozvifadza nyama dzako. Koinini nyakubereka kubvaruka kwose kwandakaita ndichizvara ndichikuzvarira mukadzi, unombozvifungawo here kuti ndinodawo kudya, ndikuda kuti mwana wangu ange achienda kubasa, achaenda kubasa by force, by fire, by force, mwana wangu achaenda kubasa. Naivo vaiti kana vapedza kuita saizvozvo vobva vazofuridzira bute riya vakatarisa kuSouth Africa. Takazviita izvi. Then one day murume wangu akandifonera. Paakangondifonera hana yangu yakarova. Payakangorova ndakabva ndatoziva kutoti zvainge zvatoita. Akanditi uri busy here. Paakandifonera it was somewhere kumapast 12. Ndikabva ndati no, handisi busy, manga mati kudi. Akabva anditi unokwanisa here kuya kuma offices. Ndikati yes ndinokwanisa. Kasi pane zvamuri kuda kubva kwandiri here? Akangonditi ndati chingouya chete. Ndokubva andipindura rafu akabva adropa call. Ndakabva ndati hanya nani kunyange ukapopota but basa ndatori one. Ndakazoti ndichisvika kuma offices kwake bosi vake vachitosvikawo. Saka ivo pavakandiona because physically we had never seen each other, vakangonditarisa vakabva vanditi looking good girl, vachiburuka mumotikari mavo. But ndakangoramba ndakanyarara ndikati tinokwanisa kuzonzwikwa nemurume wangu because iye paakangonzwa ndichitaura nabosi vake akabva achizobuda panze akabva ati this is my wife that I have been telling you about. Vakabva vati oh wow nice. Ndokubva vandimhoresa paya ivo vainge votonyara because of the compliment. Uye zvekare neniwo ndainge ndonyara because panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndatombobatwa nepfungwa dzekuti ndinge ndichizovadata. We then went into the office tikabva tatanga kutaura. Then vakangondipa a mini interview but it was just there for formalities. Ndainge ndatoriwana basa. Then that was when I was given this other girl. Aifanira kuti ange achizondidzidzisa my important calls, how to receive the calls in the company, following the company procedure and all of the duties that I was supposed to perform. Ndokubva ndatotanga kutoshanda paya. Ndakafara mukoma because ndainge ndisina pfungwa dzekuti ndainge ndichazohurira murume. Life was okay. We then moved out of the place where we were staying. Tikabva tatsvaka imwe imba and then we started enjoying money. Tikatotengawo kamotikari kedu taitoti pano nepapo tobva tatoendawo kuZimbabwe tichitoonawo vabereki vangu vachitofara zvekare nevabereki vake. So what happened was that pane pamwe apo paakazonzi aifanira kuti ange achienda kuDurban. There was an expo that was supposed to happen that was being held by the Department of Trade and Industry. So my boss was supposed to go there as well, but vakazongodelaya. Later on vakazondiudza kuti he saw kuti that was the only opportunity that he had to speak with me, to tell me what he felt about me, how he felt about it. Iniwa handina kana chandainge ndichitomboziva. I prepared for my husband to go because he was supposed to be there for 2 weeks. The first week it was for him and some of the company staff to prepare at the venue. Then the second week, that was when the expo was going to take place for the whole week. Saka akaendako ku Durban for about a week. Each and every morning I would go to work and then my boss will be so friendly with me, vachindipa mari, vachinditengera zvekudya, and late at night he would be like, can I drive with you? And I'll say, how can you drive with me? Because neniwo ndine motikari yangu. There was this other day when he followed me to the place where I was staying. Vakabva vati vainge vachida kungoonawo pamba pandainge ndichigara. At that time ndainge ndava kutoona kutoti murume uyu anotoda nezvangu. I drove into the yard and he followed me. Ndokubva tatanga kutaura. Vakabva vanditi, are you able to dress up so that tinge tichizoenda and then we can have dinner? And I said, okay, let me freshen up. That was when pandakazoenda kubedroom. Ndiri kubedroom ndo pandakangonzwa munhu achivhura door remubedroom. Hana yangu yakarova ndikatoziva kuti what was about to take place. Pandakabuda mushawa ndikabva ndaona vakagara pamubhedha. He said, you can dress up. Ndikati hazviitika kuti ndinge ndichipfeka muripo. Vakanditi no, it is okay. Then he started choosing what I was supposed to wear. He took the most shortest dress that I could not fit into anymore. Vakanditi, this one is nice.
takabva tachizoenda out, then we had a nice time. Apa murume wangu achindifonera ndichitomuudza kuti ndainge nditori mumba zvangu and I was just chilling. Ndakazotodzoka naboss ndokubva tachizorara tose. Kubva ipapo ndo patakatanga kurara tose. And when I started sleeping around with our boss, that was when I started to hate my husband. I started mistreating him pabasa, even though ainge ari general manager, but zvandaimuita pamberi pevamwe vashandi, wega waimunzwira tsitsi, and I did not even care because ndainge ndava kumuona sekunge ainge asimbori kana chinhu mumwoyo mangu, ko ndaigozivei kuti boss vangu vainge vakatoromba. Ndakatanga kuitira murume wangu stubborn so much that dzimwe nguva ndaitomboenda navo ku KZN boss vangu. At that time ndipo pavakazotanga kundiudza kuti vainge vachida kundiroora. Ndikabva ndati zvinoita here kuti munge muchizondiroora? Vakabva vanditi ehe zvinoita, I really love you with all of my heart. So mukoma, it turned out kuti umwe mukadzi uyo wavainge vachifambidzana naye, we thought kuti maybe he was legally married to that woman, but the reason as to why he was delaying to marry that woman legally, it was because she was a Christian, munhu ainamata. Ndokusaka dzimwe nguva zvinhu zvaimbooma, unyasoona kuti mukambani zvinhu zvakaoma, maclients hamusi kumbowana mamwe maclients enyu amunenge muchitotemba nawo vongocancela macontracts for no reason at all. Saka minamato yake mukadzi uya ndo yaikonzeresa kuti zvinhu zvabosi zvinge zvichizodhakwa. Saka vachizosarudza inini vainge vachitozviziva kuti kana ndikabvuma kuzoroorwa navo zvinhu zvavo zvose zvinobva zvachizoendeka. Zviya zvainge zvakataurwa nen'anga iyo yakandibatsira panguva iyo yandainge ndichida kuti murume ange achindibvumidza kuti ndige ndichizoenda kubasa, zvekuti ndazoona waita mapepa emuSouth Africa. Iye later on akazoti ndakaona kuti zvainge zvisingaite kuti ndige ndichikuudza kuti uchazotanga kufambidzana nemurume waunenge wava kushandira. Ndakangoti kana kuri kunzi ukazodzoka kwandiri ndo pandichazokurangaridza kuti ipo paya pandakakuudza kuti uchazoita mapepa ekuSouth Africa, because ipapo tainge tofambira nyaya dzacho ndisingachadi kuti iye ange achizondifuratira, because nemurume tainge tatorambana. Saka ndainge tatova pacritical stage apa murume ndakaita kuti ange achidzingwa basa. Kana boss vangu vakanditi ko kuzomudzinga basa zvinoita here, because he felt sorry for him, because ainge achiti he was one amongst the many Zimbabweans that he had worked with who was innocent, who sometimes used to work for many months without even demanding a pay raise, even a bonus, even though ainge ari iye ainge akatanga naye kambani. Akabva anditi he is more like the brains of the company, is it necessary for me to fire him? Ndikabva ndati yes, it is necessary. I am going to be your wife, and what do you think will happen between me and my ex? Akabva anditi if you say so. Ndakabva ndazoita kuti ange achidzingwa basa. Kana zuva raakadzingwa basa, I could not even gather the strength to go to work, knowing kuti I would have to face him when he would get fired. Ndakaramba kuenda kubasa ndikati you go and fire him. Then iye akabva ati wava kuonaka, handiti kuona kuti zvinhu zvauri kuda kuita hazviite, so you want me to fire the guy that has been honestly working for me without stealing from me, because apparently pane dzimwe mari dzaitombopindira maaccount make, ini semukadzi wake asingatombondiudzi kuti bosi vangu vadeposita mari yakadai, vari kuti ndofanira kuti ndige ndichizoishandisa. Dzimwe nguva mari iyoyo yaikwanisa kugara kana 3 days iri muaccount, zvekuti dai ainge ari munhu ainge ari mbavha tingadai takatotiza nemari iyoyo, zvekuti dai ndakazviziva ini kana kutiza ndaitiza nefoni yacho inenge iine mari. So he got fired. Me and my boss, we were already staying together. Ndokubva achizoti one day taifanira kuti tinge tichizoenda kuKZN kwavo vanobva. I can't tell you the place where we went. Taenda kuya takabva tachizoenda kudanga remombe, because ainge aine mombe dzakawandisa. Akabva azonditi mudanga memombe ndoma ainge akacherera chimwe chigaba, akati muchigaba imomo ndo mune mishonga yaakabva nayo kuMozambique. Mishonga iyoyo zvinova zviri zvikwambo, achiti zvikwambo zvake dzimwe nguva zvinotorarama nekutosvepa ropa remombe
paya mombe kana dzabva kumafuro dzavharirwa mudanga usiku, zvinobuda zvichibva muvhu zvotanga kusvepa ropa uye zvekare ndokusaka vana vake vaviri vainge vakazoita zvirema, even though vainge vakazvarwa vari right. These were the kids that he had with the first wife. As for the second wife, akabva achizonditi zvainge zvisingaiti kuti ange achizoita vana nemudzimai wake wenumber 2 nekuda kwekuti aiva munhu ainyanyisa kuisa Mwari pamberi pane zvose zvaanenge achiita. Saka akatogara atoudzwa kuti unge uchiita naye vana hazviite. Akandirakidza zvikwambo zvacho izvozvo, even though zvainge zvakangoita zvimidzi zvakaomarara uye zvikare zviine mazimvere, but ndakazoti ndarara ndo pandakazotanga kuzviona zvakauya zviri zvikomana zvipfupi zvikandiudza kuti zvainge zvandigamuchira. Saka murume wangu akazoshayika mushure mekunge aiedza kuurayisa vamwe sisi vake vainge vari nesi. Sisi vake ava vainge vari nesi makare muno muJoburg. So ivo vakazoenda kuchurch because mistake yakaitika. Sisi vake ava aida kuvauraya because vaiva munhu ainwa doro vasingaende kuchurch, akati zvainge zviri nyore. Saka haana kuzadzikisa mhiko nekuti kana zvaneta nekusvepa ropa remombe, iye kana aine munhu waanenge achida kuti ange achizofa, anofanira kuti ange achizozviudza kuti munoenda munouraya nhingi ndiye wamuchazonwa ropa rake, uye kana kuri kunzi munenge mapedza kunwa ropa rake munozotanga kuzosvepa zvekare mombe kana kwemakore 2 kana 3 ndichifanira kutsvakirai chimwe chisevo. Saka ipapo aifanira kuti mushure mekunge adeketerera zita rasisi vake avo vaainge achida kuchekeresa, obva achizoenda kwakareko kuKZN, odzokera opindamo mudanga huri usiku mombe padzinenge dzadzorwa kubva kumafuro, obva atanga kutaura nadzo zvekare achiti ndinozviziva vana vangu kuti maneta nekungosvepa ropa remombe. Zvino munhu uyu wandinoda kuti munge muchizouraya zita rake sezvandakuudzai anonzi Nhingi, ende ndakupai mvumiro yekuti munge muchizoenda kunomuuraya. Asi kana mamuuraya mondipawozve mamwe makore akati wandei, kuitira kuti vanondiziva vasazonyumwa kuti ini ndakaromba yavanoti ukutwala. Saka iye nekuda kwekuti ainge achizviziva kuti sisi vake munhu ainge asinganamati, akangozviudza kuti there was no need yekuti ange achizoenda kuKZN kunopedzisa mhiko, uye zvekare mhiko idzodzo dzainge dziri mhiko dzinozopa zvikwambo izvozvo simba rekuti kana zvouya zvinenge zvichiuya sekunge treni chaiyo, chitima chichimhanya, kunyange zvikanzi munhu wacho anenge achinamata zvinongosvika nekungodhuma chete zvichingouraya. Saka akangofungidzira kuti sisi vake was an easy target, zvekungojaja munhu kuti aha, munhu uyauya nekudhakwa kwaanoita uye zvekare nevarume vose vaanodanana navo kuenda kuchechi kungoendawo kuchechi kwekungovhara. But mukadzi uyauya paakangotanga kungorota hope, because aifanira kuti ange achizofira muaccident, aingorota hope achiroteswawo naMwari wake, achingorota achiita accident. Ndopaakabva achizoenda kwapasta vake, akabva achizobatsirwa akanamatirwa. Zuva rakafa murume wangu, he was on his way going back to Durban. Akafa mukoma mushure mekunge andifonera akandiudza kuti ainge aona nyanga yainge ichibhururuka. Ndikati what is the meaning of that? Akabva anditi zvinoreva kuti zvaramba. Ndikati saka uchaita sei? Akabva ati ainge achizama kufonera muzukuru wasekuru vekumurombesa vekuMozambique, saka ainge achida kuti ndinge ndichienda kumba kwake, akandipa address. Ndakabuda mukoma, it was somewhere kuma past 2 am. Ndakati ndichidriver, that was when I was nearly hijacked. Ndakazotopona nekukona pane imwe engine garage, painge paine imwe motikari yakabva kure ichingonditeverera chete. Ndaiti ndikaisa left indicator nayo yoisa left indicator, ndikati kuright. Motikari iyoyo yainge ine varume vainge vakawanda, kutoti varume ava vange vachizondisiya
ndakazodhiraivha ndikabva ndaenda pane rimwe garage painge paine chimotikari chemapurisa chainge chiripo. Vakakonawo pagaraji ipapo vakaita sekunge vainge vaine zvavainge vachida kutenga, vachingonditarisa ndokubva vachizongopinda mumotikari vakaenda. By that time ndakazoti ndichida kunofonera murume wangu, foni yainge yava kusapinda. Ndichizonotarisa patracking app ndo pandakabva ndachizoona kuti yainge ine impact alert. Saka chitracking unit zvachinoita kana motikari iyoyo ikaita accident chinosenda an email yeimpact alert zvichireva kuti motikari yaita accident. Hazvina kana kuzombotora nguva, macalls ndokubva atanga kupinda. Ndikabva ndaudzwa kuti murume ainge afira muaccident. Mukoma Nashi, even though ndakarwadziwa, but ndakanzwa voice rake richindiudza kuti everything was going to be okay. Iye ndiye ainge andisiya ndiri panyanga. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.